Yeboyesa muri Zimbabwe. Ndikuendera mberi nacho chirongwa pano patichikachi MTV patokupa nyaya dzakasiyana-siyana. Regedzai tikuudze kuti paimbwe muimbi wanga uchiti Scotland mabvirawira zvechokwadi Scotland mabvirawira zvechokwadi apo chikwata cheScotland chiri mushishi kugadzirira kuenda kunyika kudziko raSouth Africa kunotamba nechikwata cheKaizer Chiefs. Regedzai tibate mukoma Jairus vatiudze kuti zvakamira sei, zvakamira wani, chiri kuda kuitika mudziko raSouth Africa apo chikwata chedu che Scotland chiri kuenda kunotamba kunyika yaSouth Africa. Mukoma Jairus muri sei? Right. Tiri pano patichikachi MTV kababa apo patazwa muchikwapure song inonaka, song yatapira vanhu vese yekuti nechaunga chese chabvuma chikataiwa Scotland mabvirawira. Imboti pakure zvishoma kuti muri yeZimbabwe izwa kuti zvakamira sei. Welcome to Mabvuku Tafara Chizhanje, the beautiful home of Scotland Football Club. Mabvirawira unotsa Abamiwe shuwa. Kuti wasuiwe. Right. I'm happy about Mukoma Pedzi, Sakukanya Shumba, Scott, development yaita so far in Zimbabwe as a whole in Manicaland as in Drastaredo. So by virtue of this collab to the Kunutambani, this Toyota Cup Challenge, well, we are wishing our boys a good success. All right. South Africa is an eye-opener of their cup encounter. So we are wishing them the best. We are wishing all the best, and they are going to gain a lot of experience. They are going to see things in diversity.
So we are wishing them shumba famba shumba. Right, ipapapo tiri ipapo mukoma Jairus, muri yeZimbabwe ingada kunzwisa kuti iye munhu anombonzi honorable pedzisai Scott Sakupwanya unombobvepi? Honorable pedzisai Scott Sakupwanya unobva padhapo apa kumanyika wazhinji vangobatirwa zibani apa paonapa paDC papafiwa ya ndo chibaro baba handiwaso wedu asumudzira dungu reManicaland, and we are very proud of him, and we believe Mwari acharamba chimusumudza chienda pamberi nepamberi. Izvi zvinode kutendwa nekuti muri yeManicaland takatoropafadzwa akuwana murume anokwanisa kutisimudzira panhau dzezvemutambo honorable Scott Sakupwanya. Zvakare vari kunzi ndiwo vari kutungamirira inonzi Better Brands. Wow, you can say that again, because Scott he has changed the face of Zimbabwe football. He has brought some international standards, he has brought some CAF standards, and Africa, you can see players, they are coming all the way from across Africa, coming to Zimbabwe. Even they are coming down from Brazil, coming down to Zimbabwe, which is a milestone. Scott is doing quite well, and they were very proud of him. Better Brazil is leading in entrepreneurship. I think we are proud of him. Alright, zvakare muri yeZimbabwe inoda kuudzwa kuzi iwo honorable Scott inyanzvi pakukurudzira zvakare kuti vana varegedze kubatwa nezvinodhaka. That's why muri kuona kuti mukati kada kupinda mumutambo wenu muma activities muri kuona here kuti wari kusimudzira bhora zvakanyanya. Akamboenda kunotitorera mumwe muimbi ane mukurumbira kunze kwenyika, the multimillionaire anonzi Rick Ross, akauya muZimbabwe kuuya kuzoona chikwata cheScotland chichipfapfaidza. Wow, I can tell you this. I think that issue, and Aname Weather, ndio vamwe vacho, Rick Ross is vamwe vacho, and he is supporting even musicians. I'm happy, even those. Scott, personally, as I view him, his way and his tactics, I think they're bringing something new, and they are is watching EPL, is watching so that type of standard people talk and it. Indian have traveled a couple of times. Sometimes I drive to Harare to watch Scotland and like last time Paratama Scotland I drove my car from Tare to Cheda Harare. I went there and I watched a border there. I drove back to Tare. Can you even sometimes to turn my bus. I think those guys who are doing what managers they're doing very well. Because when that now Scotland, I think that lift here guy is a milestone in Manicaland space and national at large. Alright, ndeapi mashoko emurda kupa kutenda pazuva ranhasi? Ndaona mamuripo zvakare muchikwapaidza pamabvazuva ipopo. Ndanga muchizviziva here kuti iyo mabvazuva yacho vanhu vekumabvazuva ndo vakatanga kuenda kunoona kwakaberekerwa Jesu. We are wise men from the east, anyanzvi dzekumabvazuva. Kukwapaidza kwamanga muchiita pamwe nekukwapaidza kwakuita ndombi yechimanimani musikana anonzi Cloris Terence Dzatsata kusangasana mukoma Lameki Mutero the guitarist. Warizwa sei gitara ramukoma Lameki? Well, yakakosha. You see, this song itineimba kwamutare kuno noti tiri vanhu vekwamutare zvikuvhute zvedu zviri mamutare ndiro guta redu ratakakurira Mutare ndiro guta redu iwe kumabvazuva isu tiri shumba dzekumabvazuva inosvika vanokwenana nega munosekerera. We thank you very much mukoma
Jairus vanhu mhuri yeZimbabwe ingada kuzoziva kuti mukoma Jairus anooneke piko, toona seiko mukoma Jairus, nekuti kuridza kwemanga muri kuite paya kunoita kuti anhu amukoke kumichato, anhu amukoke kana parufu chaipo. Ndakatozwa kuti munokwapaidza futi. Jairus Mutambi anobatika mumasaisai mumasocial handles akawandisa. Music yangu yese mukatoona zvitaimba paya takutouploada pa YouTube, I think maybe and also tiri pane imwe song itagumisira takachiti kunamata nyika yeZimbabwe atetekati. I remember vanofollowa mahandles angu munoona kuti musi wa20 June I was live in White State Stadium kuBulawayo tichimba futi iyo rwenyika yetinamata nyika yeZimbabwe. So people are very free to come and kutandara nesu vanhu vakasununguka kuonini. People are very free also to invite us. I'm a church person. I'm a member of ASM in Zimbabwe. Ndinopinda ndiri paGateway Assembly basa Fundis Mashesha na overseer Bunga. Saka ndosaita gospel. By the time chamunozwa tichimba masongs akadai, usually I do my jingles in my companies, my awareness songs. Ndo anobatanidza iwawo anamutare guta redu ana Scotland masongs etoka ema anoshandiswa kuma-clean up campaign aya masongs andinoimba iwawo. So we always do all those things. So the corporate world, the corporate community is very flexible, it's very free to come. We sit together, we talk about it. Because chakakosha ndechekuti Zimbabwe is seeing this nyika yedu very kuenda, and the Second Republic is doing very well. Irikusimudzira nyika yeZimbabwe marodhi arikugadzirwa, madhamu arikucherwa, zvese runyara rwenyika yeZimbabwe chaichaiwo. We are very thankful for that. We should keep praying for our nation Zimbabwe. Thank you very much mukoma Jairus Mutambi. Nenguva yakaiswa kunaka apo manga muri kupa live nesu weTeachCatch MTV zita ndibaba chokwadi nditi mhuri yeZimbabwe kwenda ndi mukoma Jairus atanga tiinawo panhare anga ari kubhuira taiwa chikwata cheScotland achiri kuenda kunokwikwidza mumakwikwi ichitamba nechikwata cheKaizer Chiefs. Ndanga ndisina kubvunza tiko Scotland iriko wina here? Obviously, because we have with the quality players in Zimbabwe, my quality players they can't match those in South Africa. So obvious, total winner, and that's our prayer. But if you know what Bantamba Bora Panogra Matatu win, draw or lose, but sometimes we need to derive inspiration. If they win the Daruva, it doesn't mean that's the end of it. We need to derive inspiration and derive experience from that, because I'm very happy that we have the Peter Sukuzongi Yovu, and he is a good tactician. Tina Muchino Majus, no Nomara Pesa, is there. There's also my brother Tondra Tambekwa, and scout as good players for Scotland, and we can say in Zakawanda, Tina Boski 1 2 3, and it got Amapira with I team here, which should be best for the guys. Then also now blood test of one time. Thank you very much mukoma Jairus Mutambi kwa nenguva dzatanga tinadzo. Rekedzei tichiti weduwe tatandara taonana muwe zuva rakanaka. It's my pleasure. I wish I can kiss you all. Thank you very much. Alright, mhuri yeZimbabwe ndi mukoma Jairus Mutambi kwa atanga tiri kukurukura nawo achitaura chisimbiso taiwa chikwata cheScotland chiri kuenda kunotamba nechikwata cheku-South Africa vari kunokwira ndege mangwana wakananga kuenda kunotamba bhora. Weduwe ngatigadzirei tiende, arude kuenda ese ngatimhanye tese takananga paziko ramuzanzi paSouth Africa apo tiri kunopapaidza chikwata cheku-South Africa toratidza taiwa kuScotland ndo kune bhora rese. Thank you very much. Put down the warrior!
Mama Doka. Kune vazhinji mupagona nzafuro church. Aiwa kani. Kuchechi kona nzafuro power. Aivi kanimi. Mwibanga mwanakiza. Yes, oh yeah. Are you ready? Tamboroka gospel dendera anditika. Yeah. Jehovah